Handitika. Aya akanga ari mangorume ekuzvidzivirira semunhu wechirume. Handitika. Aiwa yenyu tanzwa. Eh, toda kunyanya kunzwa pana tete apa kuti manzwa zvataurwa nevana eh, nepfungwa dziri kufungwawo natete hanzvadzi yenyu. Imi sababa vemhuri vakamirira mhuri, mashoko amungataure kuna tete pamwe chete nemhuri yenyu ndeyekuti chii? Ini mashoko andinoda kutaura kuhanzvadzi yangu ndeyekuti sezvinhu zvaakaita iye asingazive uyezve ndinomutenda nekubvuma kuti auye kuno pasina kupikisana naye nekusa-manikidza kuti handei handei chete, asi akanzwisisa shoko randakamuti a ah, ndatumirwa nemunin'ina maaudio kumwana kunzi timbofamba semhuri, saka handifambei. Handira kunge ndamudurira kuti ndo zvatikufambira kuya kuno. Ndakangoiwo chokwadi takafamba zvakanaka kusvika pano, zvekuti iye azozvionerawo ega kuti ah, ko kuti ndo zvavazoita izvi, inga vasina kunditaurira kuti ndo zvatiri kufambira. Saka ndozvikudza nekuti azvidaira. Saka ndoti nini ngavasunungure mwoyo wavo, vasave nekuve nekunyunyuta kana kugumbuka kuti eh, ndichavengwa nehama dzangu. Kwete, tiri kutofara kuti kusununguka kwavari kuita ivo mwoyo mavo, kusunungurwa pano ngakuve kuve nepamberi kuti vasawane chimwe chinhu chinozovapa pfungwa dzekuti vadzokerezve futi kuti vanobata zvinhu zvakaipa saizvozvi. Gadzikai baba. Piwa mvura mubhaketi neupfu. Enza masinya. Kasirai. Chop chop. Wacho vazukuru vangu. Makadii vazukuru? Kari basi. Mvura hapana anondora here? Miriam ari kupi? Miriam ari kupi apa? Wauya muzukuru. Auya. Zvakanaka. Ndakusunungura nhasi muzukuru wangu. Nhasi ndozuva rekusunungura. Wafamba zvakanaka? Wafamba zvakanaka. Vamwe wako iwewe waunobata nawo mabasa wakawauza kuti wakaenda kwapunza ngombe? Vamwe wako waunobata nawo wambotaura nawo here kuti wakafamba kana kuti wakaenda? Ah, zvakanaka. Ya Miriam iwewe. Iwewe Miriam. Zvose zvavakaita kumashure muzukuru wangu ndisati ndakusunungura. Zvese zvawakaita kumashure usati wasunungurwa. Ndoda kuti usvipire pasi. Chibva wasvipira pasi. Wanzwa? Totenda sekuru. Zvakanaka. Mvura yauya. Izvezvi kutaura kuno Izvozvi so kuti ava tiri kuita kunoka. Miriam. Iyo Miriam. Hana yako iri kuita sei? Hana iri sei? Haa yamborova kudhara paisomborova. Ah, zvakanaka muzukuru. Ah, zvakanaka. Yarova nguva? Yamborova kudhara. Gara kunguva iko. Kudhara kwalini kwanhasi here kana ndikalini? Mbouya ba ba ba. Zvakanaka muzukuru wangu. Nene swederayo. Muzukuru. Sumuka iko. Mvura ngaiwe. Tora masa. Ika. Simuka papo. Tana mutambire, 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 mutambire. Ika pamene. Sapa. Mukomana ari kupi? Mutambidzo upfu. Kana indobata Simudza mvura. Amai batai mvura. Simudza mvura uko. Upfu ndipei mutambidze upfu kuno. Ika bedi pamene. Ika bedi pamene. Eh, nada. Iyi, isabasa. Isa pasi diki. Isa. Suduruka pa. Suduruka pa. Bvisa rendo. Bvisa iwe. Yeah. Bvise pa. Bvise pa. Bata tsvimbo. Bata tsvimbo. Chiyani ichi? Ane mvura wewe ndiani? Mazi ari kuti? Dira mvura pa mukomana. Mwaya kana wewe musikana. Mazi. Dira mazi. Isa mvura. Dira mazi. Isa mvura. Dira mazi. Isa mvura. Mira ko. Mira. Rakadaro. Dira mazi. Isa mvura. Munoti preparation. Ipreparation here. Ihembe dzemwana. Ihembe dzevana vadiki vaisiya. Okay. Dira mvura. Mira. Mira baba. Mira baba. Mira. Sungura. Kupeza. Ukuzviona here? Urikuona? Ukuzviona here? Iwe budi, Baba. urikuona? Ndikuzviona. Ndomushonga yakapiwa Miriam. Mushonga wanawo Miriam. Aita akacherera pasi kana zvaimuteera pesa. Makuwa vachienda, zvimukuyu vachidya. Achiti akacherera pasi anazvo zvimuteera kwese asi uyo aitodya Mishando yavo yemabheriya nevamwe vake basa ndirori. Mishando yavo yavaiita mumabheriya nevamwe vake basa ndirori. Tazviona sekuru. Akatora nguva akaguta. Uyo akatoguta. Zuva akadya nyama. Musi akadya nyama akatomuka kuseni akaguta akamubvunzei. Tora mazuva akaguta ndikunyepa. Ndikukunyepera here musi makabva kumakuwa mangwana acho. Muka wakaguta so. Wanga wakafutirwa. Suduruka. Suduruka. Yeah. Vana varipe mamuna. Havasi kuroorwa vana. Mira mvura. Isa mvura. Mira. Mbobobo. Waona murume munonzi mbobobo. Vana vamva. Vana sikana vanzwa naye murume. Vakadzigara nyumba. Vakadzigara dzimba so. Iwewe Miriam. Nemurume kumba chaiko amugarisani bwino. Iwewe Miriam nemurume wako mugara zvakanaka. Tangu pakuti atigarisana. Chii? Chii? Hameno sekuru. Zera rako kutiza murume mumba zvinoita? Sazi yako iyo chiri kutiza murume mumba zvinoita here? Ndichochi zvandapedzisira kutora izvi zvapedzisira kubuda chinokanganisa vana vese chinobata vana vese uye kusvika pakubaya murume uyo akatouraya murume ka haatode zvevarume. Murume wake ndiye. Anaye kudhara. Usacheme. Uya ubate tsvimbo yakabata amai ako. Usacheme, uya ubate tsvimbo yakabata amai wako usunungure. Wakaenda kun'anga amai kunopuwa mushonga wanga uripo. Amai paakaenda kumucha wanga uripo here? Ndipo. Murume wako wamuona? Waona murume wako here? Chauka kuona murume chii? Murume chakamurera Ndiye murume wako here chandabvisa? Ndiye murume wako. Mumwe murume akaita sei akadhirikira mugodhi? Varoorwa kachitu umwe vadhirikirwa mugodhi vafa futi. Apa uyo uri kufambidzana naye akakuroora uda kuti atsikiwe nemotikari. Wakufambidzana akangoroorwa futi akufa futi. Hauchada zvekuroorewa? Ndoti handichatombode zvekuroorewa. Aiwa muzukuru uri kuroorewa iwe uchagara imba. Hanzi aiwa iko zvine zvekuroorwa uchatogara mumba. Chirega kuchema. Wazvinzwa? Wanzwa muzukuru? Ndotenda sekuru. Kuuya kuno kutsvaga kusunungurira. Kuuya kwamakaita kuno kutsvaga kusunungurwa. Imi aburirwa Miriam. Mimi hama dza Miriam. Sekuru. Enda uko mukuru wacho. Enda uko. Baba baba hanzvadzi yacho. Fiti fiti uko. Iwewe zako dzemangoromera haa ndinozigadzira idzo. Iwewe une dzako dzemangoromera aya dzinogadzirisika. Mwana abude kujeri. Toda kuti mwana abude kujeri. Ndotenda sekuru. Miriam. Sekuru. Kumbira regerero kuhama dzako. Kumbira regerero kuhama dzako. Hama dzangu nevana vangu mese ndiri kukumbira ruregerero. Zvakanaka. Zvakanaka. Iwewe Miriam. Iwewe Miriam. Shamwari dzako dzese dzamunotamba nadzo bheriya yenyu. Iwewe zikada kuuya kuzobata newe mabasa yakaipa futi nhasi ndiri kukutemera nyora pano. Hanzi iwewe shamwari dzako dzaunotamba nadzo dzamaini mabasa enyu vamunoshanda navo kubheriya. Mapedzana ikoko kukomboni uko. Imi matopedzana ikoko kukomboni ikoko. Handisi kuda kutaura zvakawanda. Handisi kuda hangu kuti nditaure zvakawanda. Chokwadi sekuru nditokumbira mundisunungure. Zvakanaka. Garai pasi vazukuru vangu. Zvakanaka. Mai patota pasi apa pachagari gara. Garai pamenepo. Matibiri. Ndoda kukupa mushonga wekukurapa munyama dzako une umwe mufiti uri munyama. Ndoda uchapiwa mushonga kuti ubatsirike munyama dzako kuti zvinenge zviri munyama zvibve. Pamainorova makuva achivhurika makofini muchiita zvamunoita zimukuyu zvichiitwa zvazvinoitwa zvisaitike pauri muzukuru wangu. Hanzi pamainovhura makuva muchiita zvamaiita muchisasika kuita mukuyu nyama zvisadzokorodzeke futi. Wanzwa? Wazvinzwa? Zvakanaka. Eh, kune ari kufuna kutaura? Pana ada kutaura here mashoko? Eh. Taura muzukuru. Ndinokumbirawo sekuru kuti kana vaienda navo vaibata navo basa iroro vese tofanira kuti muone kuti mungaite sei kuti vauye pano. Zvakanaka muzukuru. Zvakanaka. Yeah. Naiye nyora dzake idzo dzinofanira kuti dziite sei? Nguva yavachasvika vachida kumubata ini ndaisa moto wangu ipapo. Munhu achagona kugadzira ndiyeyo kuti ivo pachada kuyazomubata ipapo vanopedzerana. Manzwa? Mazvinzwa? Zvakanaka iroro ibasa rangu vazukuru. Iroro ibasa ra maoko yangu. Manzwa? Taura muzukuru wangu. Tandikukumbirawo sekuru kuti ivo Mai vanyatsotijekeserawo pazvinhu zvavo kuti isusu tirerukirwe vachitijekesera vega nemuromo wavo kuti ichachana zvakati ichachana zvakati vega. Iwewe kutaura kwako kwakanaka muzukuru. Kutaura kwako kwakanaka muzukuru. Kwakafanana nekuuya pano ini ndini ndakatokujekesera kuti zvisvike apa nhasi. Hanzi kuti zvisvike apa napa ndini kakupai dama here handizvo? Wanzwa? Handizvo. Wakumuremesa. Hanzi usamuremedza mai. Ndakambokuudzai kuti munhu akufunga kuzvibaya. Mbuzi akambokuudzai paya kuti munhu akufunga pfungwa dzakaipa. Ya mhepo yava kutsvaga muzukuru. Ini ndakurongerai zvese mafambiro yazvo nokuuya kwazvo muri kuzviziva zvimwe makazviona. Munhu kana akumbira regerero muchiregedzai kunyanya kumu tingati sei? Kumuomesera. Zvakanaka vazukuru vangu. Eh, musati maenda ndinoda kuti mupiwe mushonga yemugezera pano. Mese muchapiwa mushonga kuti mugeze pano. Ane mabasa yake anoda kusumudzirwa kubasa. Vana Geza, ndinoda kuti murungu wangu andiwezere pei. Vanoda kugeza zvemabasa, vanoda kugeza mhepo zatete wangu dzingadzei. Miriam, zamai wangu Miriam ngazibve, zababa wangu uchitaura chero uri muzukuru ukapuwa mushonga ugeze. Uchipopotera munhu Kugezera wese pano hakuna ari ngaageze. kuenda nemushonga kumba kwake. Hapana kutaura mishonga muchageza Manzwa? panapa mese. Zvamuri kuda mumhuri menyu munosiya manyora bepa renyu pasi. Zvamuri kuda mimi semhuri muchasiya manyora pepa renyu pasi. Zvizhinji ndini ndichasara ndichigadzira. Zvizhinji ndichasara ndichibata kuno. Manzwa vazukuru vangu? Tikunzwa nani? Zvakanaka vazukuru. Kana pasina zvimwe zvizhinji zvokutaura, kune zvokutaura Robert? Ndada kutonzwa sekuru kuti vanotiwo kwavaifamba vaingonzi uniform yenyu yamaka yekubheriyo yamunopfeka iyi handizive kuti iye zvino izvi vanenge vakunoipfeka here chekutanga chechipiri vanokwanisa here kuramba vari nhengo yeberia society iyoyo Handisi kumusisa kuti aite nhengo, unhengo zvemushonga ndozandabvisa. Iye kana achiita mabasa yawo ebheria ngaachiita, asi ziva kuti iwewe wagezewa, vamwe vako vari kupera kuguduka, ende mapera kuguduka. Hanzi zveBurial Society ava vacharamba zvavo vachienda kumberi. Chatangobvisa chete mabasa avo. Asi zvebasa ravo ngavaendera havo kumberi. Aiwa kwete Aiwa, inini sekuru ndichatoda kuti vapinde bheri yacho ngaaregere. Ima hamusi member ka Handichada nemaunifomu acho kuti muone uniform. Oh, kana vachitaura vega eh. Imi mukuda kusiya. Imi mune mwoyo wekuda kusiya kutoti mimi mazototi asi kuda vanosisa basa. Asi handichadini? Saka namaunifomu yacho siya pano. Ivo vanoita vasati maunifomu yacho buritsa uisa. Inini Mbozisiyai handichada. mozorongezerewa. Ya. Vaburitsa maunifomu yacho. Ndikuda kuti kana Eh, buda timbo vaburitse tawo. Vaione Mabudise Eh, maunifomu. eh, eh, vamwe vanogoda kuzotoita mamemba vasingazive. Saka vakaona uniform vobva vaziva kuti ah, atoziva kuti kana Siya svimbo ndipase kuno. Yika umo muna Isa mazi. mumvura. Yeah. Imimi vazukuru, vanakomana nevanasikana, kana une zvauri kuda zako zvakazvimirira zako zakuzora zaraki zachiyani unozvipindira wega. Imi mwanasikana kana pane umwe anenge achidawo zvake vamwe ndezverakiwo kana ndezvechii zvekubasa munopinda Kana kupinda nanyoko wako, one unopinda one nanyoko kana wako. kupinda muri tutu munongopinda muchipiwa mishonga mune ndiyo michina iyi. ndikuda kutoti munhu atonyatsoiona kuti ndiyo iyi Eh, ndiyo uniform yebheri yawo ndiyo uniform yacho iyoyi okay. Zvakanaka muzukuru wangu. Handiti ka. Aya zvakanaka vantu. Basa rese zhinji semaoko yangu ndazviona kuti muri kuchema nokuti asaramba achitamba neshamwari dzake dzasara. usaramba uchitamba neshamwari dzasara iwe uchiregedza kuramba uchichema kamuzukuru akutsva Chibudai panze, budai naipopo. ngaende Murungai mese vazukuru vangu. Murongezere mishonga yenyu muite muende. Mane mazuva muri pano. anzi mazuva awanda chiitai mugadzirire zvinhu zvenyu muchinozorora henyu kumba handiti pandikukumbirawo sekuru imo mumba machona mandichadzokera kuti ndichienda kumba kwacho hapana chandonosangana nacho here futi Ah, muzukuru wangu, isa basa iri mumaoko yangu. hanzi isa basa mumaoko ndosaka siri kupai vati kuchatemerwa nyora hapana Hauna achayazo kufunza kuti wewe uri kunzveko hana yako iri kuita sei ukati yamborowa. Eh, chokwadi Ya. Mbobobo wanga wasara. Wanzwa? Nguva yaushedza masvimbo hana yako yakayachaya ndokusvika kwezvinhu hauzive. hanzi hana yako payarova zvinhu zvadati zvidaidze zviti Zvisini zviuye zvamanga makasiya kumaka zvimwe zvacho makacherera pasi. Chiendai henyu vazukuru. Zvakanaka. Mukafunga zvimwe handi muchiri panapa pamunotemerwa nyora munobva mabvunza futi sekuru. Handiti handikuti atete Miriam kuti ndoziva kuti panguva ino munogona kunge mawandirwa so nepfungwa asi pamunombotambanuka mbichana pamunozenge makutemerwa nyora Chabata paya na wachilongo, kana mine zvimwe zvamunenge mafunga Zvose munobva mabvunza zvasisa futi pamene sekuru. pake. Handiti ka. hanzi zvese ndichazvibata pamwe chete iwe ukamboita mwana muupenyu here Iwepo. asi wakarorwa Ah, no, nta- Uda murume? Ah, hanzi ah, hanzi kurorwa kuita mwana mwana chanetsa Wanzwa? wazvinzwa here Zvakanaka muzukuru wangu, uchauya ubatsirwa munouya. Ndiani wako Miriam? Unouya natete wako. unouya nawo tete wako wangu batsirwe Ndiani vazukuru wangu? Nada asisiye isigaziriwe. Sly Media TV, building bridges.